wena moyo ingcwele sekukadulile ngesandla mangiholwe mina mhambiyehlane okhathele abonge izilo duduzayo nyenyeza hambiwoza ngokuqondise ekhaya umhlobo wetosizayo uyathandaza amayo ungashiyi lapha kakhulu siyesaba izulu lituma kuwe okwetama yeza hambiwoza ngokuqondise ekhaya Nkosi yethu enkulu siqondise phezulu ngokukhuleka kwethu noma amabizethu akhona ezulwini ilizwi liyaphendula hambiwozala ngokuqondise ekhaya Nkosi yethu enkulu siqondise phezulu ngokukhuleka kwethu noma amabizethu akhona ezulwini izwi liyaphendula hambiwozala ngokuqondise ekhaya
chijema zesetinoshisa amakomba ake orapawa kaneta shakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa orapawa kaneta shakanaka kuwayo kuwaye kuna mata apo vanoyedza zoisa kuna Jesu anobatsira nemoyo wekuzira obvisa chinetso orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yemunamato tinosembera zvikomborero zvese tinozviwana mukusembera iye hakuna dambudzo orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo. Toda kutenda Mwari mukati memangwanani ano atinosanganiswa munguva dzekunyengetera, nguva dzatinotaura naMwari, nguva dzatinokumbira Jehovha kuti wekudenga ave anonzwa kunyengetera kwedu. Mukati memangwanani ano tichataura pfungwa yekufamba nekutenda, walk by faith, kufamba nekutenda. Vakorinde vechipiri chapter 5 verse 7 inotiyo nokuti tinofamba nokutenda hatifambi nokuvona, for we walk by faith not by sight. Chii chinonzi kutenda? Chii chinonzi kutenda? Hebrews vaHebheru chapter 11 verse 1. Zvino kutenda ndiro rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingavoni, nokuti naiko vanhu vakare vakapupurirwa zvakanaka. Kutenda chinyiko mumazuva atiri kurarama. Nhasi vanhu vazhinji havasisina kutenda kwakawanda. Vanhu vanovimba nezvinhu zvavanoona. Vanhu vanovimba nezvinhu zvavanofunga kuti zvinovapa pundutso. Asi shoko raMwari mangwananano riri kuti kumaKristu anhasi ngatidzidzei kufamba nekutenda kwete nekuona. MaKristu anhasi ava kukoshesa kurizina kudarika kutenda mukati meBhaibheri, shoko raMwari. MaKristu anhasi ava kukoshesa kuzvifungira nekukiyakiya zvavanofunga kuti vanogona kudarika kutenda, kuvimba nemunamato nguva dziri dzose. MaKristu anhasi ava kuzvivimba munjere dzavo, ava kuzvivimba mumazano avo, ava kuzvivimba
mukati mekuronga kwavanoita, kana vagona kuronga, kana vagona kukiyakiya, kana vagona kuita zvavaita kuti zvibudirire, vava kuzvimba mukati mesimba ravo. Asi mukati memangwana ano shoko raMwari riri kutiudza kuti kutenda ndiro rusimbiso rezvinhu zvatisati taona. Kutenda ndiro rusimbiso rezvinhu zvatisati tabata kuti zviriko izvo tisati tazviona. Toramba tine kutenda muna Kristu Jesu. Vakakomborerwa vanhu vane kutenda sekwamadzitateguru edu akare. Vakakomborerwa vanhu vane kutenda sezvaaita vana Abrahamu, vana Isaac, vana Jakobo, vana Mozisi. Vakafamba nekutenda nguva dziri dzose. Rangarirai vana vaIsraeri, zvinhu zvakaoma, vakatarisana neRed Sea. Faro achiuya, vaigona kurizina sevanhu vamazuva ano, vachiti hazvigoneki kupfuura tisina chikepe, hazvigoneki kupfuura tisina ndege. Voramba kuteerera Mwari, asi nekutenda vakateerera shoko raMwari. Mozisi akasimudza tsvimbo, pakavhurika paRed Sea, vakafamba nekutenda. Ndilo rusimbiso riri kutsvakwa pamazuva atiri. Kutenda ndokuti riri kutsvakwa panguva dzatiri madziri, kwakaitwa nemukadzi wepaZerafati asisina chikafu, akapa Elijah muranda waMwari kuti ava anotanga kudya. Mwari akazomukomborera for 3.5 years. Kutenda ndiko kuri kutarisirwa kwakaitwa nekamukomana kaya kakapa chikafu kuti Jesu ashandure chikafu chiwande nehove dziwande. 5,000 plus vakafidhiwa. Kutenda ikoko ndokuri kutarisirwa pamazuva atiri anhasi. Vakakomborerwa vanhu vanofamba nekutenda, vasingafambi nekuona. Genesis chapter 12 verse ya 1 zvichidzika. Genesis chapter 12 verse ya 1 zvichidzika inotiyo: zvino Jehovha wakati kuna Abrahamu, ibva panyika yokuhama dzako nokuimba yababa vako, uende kunyika vandichakuratidza. Iyo ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako iwe uropafadze vamwe, ndicharopafadza ivo vanokuropafadza, nokutuka ndichamutukavo, marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Romans chapter 4 verse ya 3. Varoma chapter 4 verse ya 3. Nokuti rugwaro runoti kudiniko? Runoti Abrahama wakatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama. Abrahamu asati anzi Abrahama, akanga abva mukati memhuri yevanhu vakanga vasingatyi Mwari zvakanyanya. Baba vake Tera kunyangwe vainamata Mwari, vaiva nezvifananidzo zvavainamatawo. Mwari achivadana kubva kunyika yevakaradhiya, anoenda navo achivadana. Anodana Abrahama, oti Abrahama, ndinoda kuti uende kunyika yandichakuudza. Abrahama nekutenda muna Mwari akasimuka akaenda kunyika yakanga asingazivi. Bhaibheri shoko raMwari Pauro achinyora anoti nekutenda ikoko Abrahama akanzi wakarurama nekutenda kwaakaita. Regai ndikudze vanhu vaMwari, Abraham aigona kurizinawo sezvataigona kuita. Tobvunzawo Mwari kuti nhai Mwari, munoda kuti ndiendepi? Kwakamira sei? Zvakaita sei? Kunogarika here? Kune mafuro manyoro here? Aigona kubvunza kuti kwandiri kuenda kune mvura here inotonhora? Hakupisi here? Wedha yacho yakaita sei? Aigona kubvunza zvese. Asi Bhaibheri rinotiro Abraham akasimuka nekutenda, akateerera Mwari, ateerera Mwari, akanzi akarurama
kuburikidza nekuteerera Mwari kwaakaita. Regai ndikudze vanhu vamwari vanhasi. Vanhu vanhasi vamwe vanotenda nekuvimba mukati mematombo, vamwe vanotenda nekuvimba mukati mezvuma, vamwe vanotenda nekuvimba mukati memazai, vamwe vanotenda nekuvimba mukati memikaka, vamwe vanotenda nemapostori, vamwe vanotenda nevaprofita venhema. Asi vakaropafadzwa vanhu vanoramba vachitenda mushoko raMwari, vachitenda mushoko raMwari, votenda muna Jesu, kuti kuuya kwaJesu kuzotifira pamuchinjiko ndiko kwega kwatinowana upenyu usingaperi, ndiko kwega kwatinowana rubatsiro, ndiko kwega kwatinowana tariro, ndiko kwega kwatinowana kutenda kwamazuva atiri maari nguva dziri dzose. Abrahamu akazonzi Abrahama nekuti akatenda muna Kristu Jesu. Akaudzwa kunzi iwe uchava baba vendudzi dzakawanda. Akanzi iwewe kuburikidza nekutenda kwawaita, vana vako vachawanda senyeredzi. Abrahamu kutenda kwake tinokuona Mwari achitaura naye. Ukaenda kuna Genesis chapter 15 verse 6 inotiyo iye akatenda Jehovha akamuti ndiko kururama kwake. Akatenda muna Jehovha akanzi ndiko kururama naMwari. Zvizva unotenda mazviri, zvizva unovimba mazviri. Vakaropafadzwa vanhu vanotenda nekuvimba mukati meshoko raMwari nguva dzatiri madziri. Abrahama anoti anovimbiswa naMwari, uchava baba vendudzi dzakawanda. Akanga asati ane mwana. Tinomuona Abrahamu nekusatenda akasvika pakuwa ndokuita mwana kuburikidza naHaga ainzi Ishmaeri. Kwete kuti Ishmaeri ndiye aiye mwana wechipikirwa, asi Mwari akadzoka kwaari akataura naye zvakare. Abrahamu akatenda zvakare muna Kristu Jesu. Vakare vakambowawo asi vakadzoka muna Kristu Jesu. Vakakomorerwa vanhu vanoti vava havadzokeri kumarutse sembwa, asi vanosimuka vachidzokera kuna Kristu Jesu. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro Mwari amupa mwana anonzi Isaac, amupa mwana wechipikiro. Akataura naye akati enda pagomo reMoria. Kuna Genesis chapter 22 anoenda naye pagomo reMoria, asina achitarisira kuti Mwari aizomupa chipiriso chegwai. Mwari ndokutaura naAbhurahamu akati isa mwana wako paaritari, anova iye mwochete Isaac, anomuisa Isaac paaritari. Akuda kumubaya anonzwa inzwi richibva kudenga richiti Abrahamu, mira kubaya mwana wako Isaac nekuti chibayiro chiriko kuseri kwegwenzi. Abrahamu akawazadzisa kutenda kwake nekuteerera Mwari, akavimba muna Mwari, akatenda kuti kunyangwe Isaac akafa Mwari aizomumutsa zvakare. Hebrews chapter 11 verse ya 17. Nokutenda Abrahamu achiedzwa wakabayira Isaka, iye wakanga agamuchira kwazvo zvipikirwa, wakanga achibayira mwana wake waakaberekerwa mumwe oga. Iye wakanga audzwa achinzi muna Isaka vana vako vachatumidzwa, nokuti wakati Mwari unogona kumutsa munhu. Mwari unogona kumutsa munhu kunyangwe kuvakafa. Ndipapo kana tichitaura nomufananidzo paakamudzoserawo. Mwari anotaura naIsaac, Mwari anotaura naAbhurahama, anomutaurira kuti iwe Abrahamu enda unobayira mwana wako Isaka. Kana waenda kunomubayira,
Abrahamu akaenda nekutenda, achitenda kuti Isaac aizomutswa kubva mune vakafa, nekuti akatenda kuti Mwari anogonawo kuzviita, kumutsa vakafa. Rega ndikudze munhu waMwari, vakakomborerwa vanhu vanofamba nekutenda pamazuva atiri maari, vakakomborerwa vanhu vasingazvivimbi kunyangwe rufu rukanoka pamikova yeupenyu hwavo, vanoramba vane kutenda muna Kristu Jesu. Abrahama akadanidzwa kunzi baba wokutenda. Ningariyei, nekuti wakatenda muna Kristu Jesu. Vakakomborerwa vanhu vanoramba vane kutenda pamazuva atiri maari, vakakomborerwa vanhu kunyangwe zvaoma, kunyangwe zvichivava, kunyangwe zvichipisa, vanoramba vane kutenda nguva dziri dzose. Ndosaka shoko raMwari rati vakakomborerwa vanhu vanofamba nekutenda kwete nekuona. Tinotaura pamusoro pema heroes of faith, magamba ekutenda. Tinotaura pamusoro pana Noah, tinotaura pamusoro pana Moses, tinotaura pamusoro pana Rahab aigona kuurayiwa panguva yeJeriko, tinotaura pamusoro pana Samson, tinotaura pamusoro pevanhu vakava magamba ekutenda panguva dzavari madziri. Newe nhasi unogona kunzi gamba rekutenda kana wagona kufamba muna Kristu Jesu. Ane mwanakomana ane upenyu, asina mwanakomana haana upenyu. Ndo zvinotaura John chapter 5, 1 John chapter 5 verse 12. Ane mwanakomana ane upenyu, asina mwanakomana haana upenyu. Tikatenda muna Kristu Jesu, tikaunza upenyu hwedu muna Kristu Jesu, nesuwo tinogona kufamba tichinzi vakarurama kubudikidza nekutenda kwatinenge taita zuva rimwe nerimwe. Patinofamba ngatifambei nekutenda, patinogara ngatigarei nekutenda, patinoona ngationei nekutenda nguva dziri dzose. Ari panoti Mwari ndibatsirewo, wedzereiwo kutenda kwangu pamazuva atiri maari, wedzereiwo kutenda kwangu, mafambiro angu, maonero angu, mafungiro angu, maitiro angu ngaareflekte chimiro chaKristu Jesu. Mwari wedzeraiwo kutenda mandiri, wedzeraiwo kutenda mandiri. Kana ari pakadaro ngatsinzinenene apo tinonamata. Mwari Baba ari kumusoro kudenga, twakukutendai nenguva yekunyengetera yamatipa, twakukutendai Jehovha nenguva yekukumbira kunzwa kwenyu nguva dziri dzose. Pamazuva atiri maari pane zvinhu zvakawanda zvinogona kutiwisira pasi, asi wedzeraiwo kutenda matiri nguva dziri dzose. Tipewo simba rekufamba nekutenda kwete nekuona. Pamwe tinodhauta simba renyu, tiregererewo Jehovha. Abrahamu makamuti baba wekutenda, akanzi akarurama kubudikidza nekutenda kwaakaita mamuri. Wedzereiwo kutenda matiri nemazera edu akasiyana patinosangana nenhuna dzeupenyu, tibatsirewo Jehovha. Vamwe mabasa apera, vamwe marriage life yavo haina kumira zvakanaka, vamwe vari kurwarirwa, vamwe vafirwa, vamwe vari kutsvaka mari nekuita mabhindauko akasiyana siyana. Wedzeraiwo kutenda, mubvise mweya wekucompromise on situation nekuda kwemasituation avari maari. Tinokutendai Mwari nekuti munesu, tonamata kubudikidza naKristu Jesu. Amen. Tenzi arido nombore dune chidziwiriro chedu, tisachemu zviro zvese nechidziwiriro chedu. Ngedombo rine masimba ngevute, abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. Vute redu masikati nechidziwiriro chedu, mekupenya pausiku nechidziwiriro chedu. Edombo rine masimba ngevute, abotaneta ngewedu kutungamira
nechidziwiriro chedu champupuri chatinera nechidziwiriro chedu kuna Mwari taponeswa nechidziwiriro chedu ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu o Mwari bakoredu nechidziwiriro chedu kubatsiri nechidziwiriro chedu rine ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu Simba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. Ngandifane na Jesu awe mponesi wangu ndizadze nyine rudo ndipfawise senjiwa ngandifambe za Jesu murendo redi pasi ndiri murombo mwea garaine nimponesi kana achinza shiri dzimwe dzichiputsika adzitire mutsa ngeni anondinzwawo anonditungamira nekundiregerera ngandiitwe mutsvene garaine nimponesi ngandifane na Jesu mukurarama kwangu ndizorore kunemwi panzvimbo inyerere ndibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu ngandiwe nerutendo garaine nimponesi ngibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu ngandiwe nerutendo